MaCitizen eZimbabwe ozvipira kuendesa tsamba kumapurisa eZimbabwe Republic Police vachivavimbisa nezve protest iri kuitwa iyi against kugadzwa kwemutungamiri webato reZANU-PF sekuva chairmanship zvinova zvaita kuti tinge tichiyana zvipana pati tichionesana semhuri yeZimbabwe tichikuchingamidzai tichiti maswera sei maswera here kuswera sei kunzvimbo dzese dzemaswera muri mukati ino nyika yeZimbabwe nhasi musi 11 August Sunday 2024 patiri kuenderera mberi tichipana nhau dzenge chiitika munyika yedu the latest news dzamunopagurirwa nepaurimbo tv tichizongovimbisa nokuti kana ungari munyowani changu kutibata totenda isu zvinokuya kwese kwawaita tichibva tango kuvimbisawo kuti unobaya pakanzi subscribe inzira ichakubatsira kuti auzopostwe nemamwe maupdate enhau dzese rakatipinda isusu munhau zvizere zvizvarwa zvezimbabwe zvozvipira kuendesa tsamba yavo kumapurisa eZimbabwe Republic Police vachivavimbisawo nezveprotest iyo yavari kuronga iri kuda kuzoitwa yavari kupokana nekugadzwa kwemutungamiri webato reZANU-PF uyezvo vachipokana nekutongwa kuri kuitwa nehurumende yavamunangagwa tiri kuona tariro kuti acho maorganizer acho eprotest acho vakaisa nyaya yacho patebo oendesa tsamba iyi kumapurisa avachivimbisa kuti tiri kutozoita isusu edemonstration uyezvo vavhoisa list remazita avo zvinova zvaita kuti tinge tichikupakurirawo sepaurimbo tv tsamba yacho yatisingapedze nguva ndiyo yaiswa pascreen yanzidhi Zimbabwe, let's unity and let's fix our country. Yavanyurwa chinzi, the officer commanding Zimbabwe Republic Police, Hurungwe District, Hurungwe, Mashonaland and West, 11 August 2024, House number 577, Chikangwe, Karoi. Dear sir or madam, reference notification info holding of public demonstration in Harare Central Business District. I write to give notice of concerned citizen of Zimbabwe public demonstration to be held on the 17th of August 2024 in Harare Central District. This notification is made in terms of Section 7.1b of the Maintenance of Peace and Order Act. Ndokubva yaiswa kunzi 1. Convener and Deputy Convener. Ndokubva maiswa makolamu yakanzi name. Convener anoitwa iye Kumbulani Bebe. Deputy Convener achiitwa Nobet. Kaguda, address house number 577 Chikangwe Karoi. Then deputy convener wacho vatukutiwo Nobert Kaguda house address yavo vanobva ku Zvimonja township ward 25 manamba avo ndokuvaiswa pa screen apo right pamwe chete nema email address avo then on number 2 the name of the organization who behalf of the public demonstration is convened oro the public demonstration is convened by me, Kumbulani Bebe, on behalf of the concerned citizen of Zimbabwe. The purpose of this public demonstration, the purpose of the public demonstration is to peaceful protest against the increased human rights in the countries characterized by continued arrest and detention of pro-democracy activists. It is to protect against the denial of citizen rights to assembly as enshrined in Zimbabwe. A constitution the demonstration also seek to demand Zaki to act on the corruption allegation involving a Zaki procurement process executive route of the demonstration will commence at Kupeta shopping center demonstration we walk down the road into Karoi town and make a turn into T1 Harare Chirundu road they will turn next into Chikangwe road and end at Chikangwe long distance bus rank the time when the place where the demonstration will assembly the demonstration will assembly at Kupeta shopping center at 10:00 hours the procession by the demonstration along the above stated route is expected to last 3 hours demonstration are to gather at Chikangwe rank at 13:00 hours the demonstration shall disappear at 14:00 hours duration 4 hours manner is which in which demonstration will be transported the demonstration are expected to utilize their own means to get the venue and return home there shall however be 3 road show trucks which will be part of the procession of demonstration the anticipated number of participants approximately 5000 are expected to participate in the demonstration proposed number of marshals 100 name of marshal to be advised how they will be distinguished relative ndokubva vanyora vachiti should your good office feel that further negotiation and or consultation are necessary in terms of section 82 of the maintenance of peace and order act
In respect of the above stated program, we advise that we are ready to attend such at any time elected. Your usual cooperation and support is greatly appreciated. Ndokubva yanyorwa yechinziyo yabvawo kuna Kumbula Ebebe. Anova ndo vamwe vangu vari kuronga vatariri kuti demonstration kana kuti protest inge ichiitwa vachivimbisa vana Zimbabwe kuti Zimbabwe let's unite and let's fix our country. Saka vari kuti ivo vachaedza nepavanogona kuti vange vachinyunyuta mapane elders achiri mukati menyika yeZimbabwe veSADC kana pachiitwa mafresh election oitwa uyezvowo vachatsanangurayo mapane elders kuti SEOM report yeye ichafambiswa sei. Saka tikuona isusu ndo maorganizer acho avo vaisiwo maadresi pavanogara nemafone number avo zvakare vachivimbisa mapurisa eZimbabwe Republic Police kuti demo yedu ichatakura vanhu 5000 uyezvewo tiri kuvimbisa isu kuti chafamba rodhi dzakati kusvika nerodhi dzakati. Ndozanziri nhau dzedu vatariri zaita kuti tinge tichionazvo panapo tichionesanawo zvimwe zvezvimwe zviri kuitika munyika yedu kuitira kuti musapostwe nemamwe maupdate enhau dzese. Tiri kuvimbisa zvakare kuti maawa anotevera tiri kuuya nedzimwe nhau tichikuzivisa izviri kuitika munyika. Please don't forget to subscribe Paurimbo TV and also follow us on our Facebook page ratikavhura riri kudotitsigira rwenyu vamwe unosvitsa isu 5k followers zvinotibatsira izvo. Ngasangane zvakare futi maawa anotevera tichidzipakura dzimwe nhau dziri kuitika munyika.